chabvunduka manje toona kuti rerun yeZANU-PF Inziza North primary elections ayo atoona kuti they were nullified aiwa the ruling party ZANU-PF. Toona kuti they now be set for 13 May 2025 azvipere mushe muzoro hanhasi patiri kuona kuti ndo pakatarisirwa kuitwa ma-elections iwawo. Panguva ine tinoona kuzwa Intel unit yopindira panawo awa yema-elections awa. Nsana mira masvika kudanyirwa panapa tobva subscribe or like on the bell icon ramposi mapictures amuri kuona awa kudanyira achiti ZANU-PF Inziza North primary election results nullified, rerun on 13 May 2025. An investigation by Kozwa has revealed that factionalism was at play. John Paradza was implicated. Reports say money was used and the elections were rigged in favor of Moses Langa 2030. Dr. Fubane Moyo, team general. Thomas Waruda panguva ine anoposta mapictures amuri kuona achitaura mashuku ekuti aiwa these elections aiwa pakakumari yakawandisa yakabuditswa kuma-rigged elections emo the ruling party itself. Tinosimbonzwa kuti ZANU yarika ma-general elections iyo ne-opposition at large, but right now tiri kuona kuti now they are fighting on themselves. Panapa tichiona vachirwisirana aiwa this ruling party ZANU-PF. Panapa tiri kuona kuti aiwa mari iri kubuditswa neZANU-PF. Panapa tiri kuona kuti this guy ari kunzi Moses Langa aiwa ari kunzi ndiye guy we-2030. Tiri kuona kunzi mari dzakatobuditsiwa, tiona kuti ndiye ari supposed to win these elections. Kunyange zvavo these elections results were nullified, but today we want to see how is it going to flow. Tichiona kuti which faction is going to win, but chikwadi chongozikamwa nevanhu kuti vakomana ve-2030 ndivo vanongozikamwa kuti aiwa these guys ndo vari superior, ndo vane zvigananda, ndo vane mari. Vodza mafungiro enyu kuti kudi pamusoro pechiitiko ichi muna comment section medu. Subscribe or like, chat on the bell icon.